wanyika ndio aneshoko nesupa mangwanani ano zvachataura izvozvo ndozvetadainzirwa namwari pamusangano uno saka ndinotenda panguva ino toimbire ikafesi vachiuya kuzotora basa ravo vana baba varunyaya kuimba maningi ndakambotsenura umwe mukadzi imbomirayo Nasi magwanani, ne mascat.
Marida yatibatsira kuti tikure ipapo rikaiti kutaureka historical research kupita kanosuwisa zvishoma vana gogo rimwe gore takamboshaikirwa nehama yedu anomasira tomboshaikirwa chese ndizvoka taenda kumochari ndaive nemunikina wako ndogara ndichikota panyaya yekufana mupfungwa ndandikuti hamene hamene ndizvozvoka ndizvo chokwadi taida kuya kukadoma tasvika kukadoma tikatine paive palani isu handitonafirwa vanhu munotokanganwa kuti ilanchi imii muchingomhanyisana nezvenyu zvokuti ilanchi handina kuzvifunga tasvika paya tikati hatotsutsa kavo munhu wedu akati akati ukanzi aiwa endai tikaenda kumochari kuya kanzi ndipokwano pari zvisho patikaona pakavharwa echamwari aeaa pakadii saka ndobatati tingamire lanchi yese kusvika hwani yachari hatu yachari hande tinotsvaga muchida ye kuti ari kupi vanhu vakati aiwa ari apo ari apo hamunozva zvinoita kumachida aya takuwana aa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 
Mufundisi uyu
akabata svimbo ndiva kanyemba ndikufudzwa kanyemba ndizvoka tavamisira kuti vamire panzvimbo yamufudzi vachiumba ndizvoka komiti ichisarudzwa muna 2015 pakwekwe hama dzangu mufudzi vachiumbu ndio vanga vari mutungamiri wayo vakanyemba mazuva aya ndio vakatanga vari chairman wayo inini muna 2015 ndobva ndaita chairman wayo asi tichizviziva kuti patiri komiti iyi ndo pana bishop vedu vanoti vakati vachiumbu zvinobvisika ndina vanoda kuita zvechikoro itai ndiyo mishini iyoyi vasvitoka kureva kuti basa rose rechechi riri kuturirwa pari nhasi nanhasi nanhasi nanezuro pavarume ivava ndoda kutendai gara henu basa hasati ndapedza nemi asiaaa ndokutendai mutsatomo ngavawita ndiyo hama yana tinozwanana chaizvi vanoti ndoda kuti vaverenge chinyogwa chandakanyora vanagogo vanochitaura nekukasika pane mumwe akanditi dai chese muchichinyora nechishona ndikati pete chinofanira kunyogwa nechirungu ekuti chinofanira kuinda mufaira rechechi ndizvoka kana pane zvanetsa rimwe gore vamwe vanoti chemen uya paakataura gore reya muna 22 vakataura zvakare pane zvera vaa kana vakanetsana vachida kuinda naro kukotiinde vanongotora pepa iroro kuinda naro kuti asi iye zvaakataura nezvakati nezvinhu zvakatoa akasiya ati kuchechi zvakati saka tokutendai itai chishona chiya nenhikiri ndatsina kukurumidza because apa hapasi kupane story yedu